15 zamako. Ndodzidza pa 15 yati. Inoti. Akati kwavari. Jesu unoti kwavari. Endai munyika yose. Endai munyika yose. Kuparidzira zvisikwa zvose ivhangeri. Unofana kuparidzira zvisikwa zvose vhangeri. Wai Jesu ataura mashoko ekuti endai munyika dzose. Mateo nemanyore anoita akasiyana nouyu. Mateo unoti ndapuwa simba pasino kudenga ndizvo. Chindai munyika dzose munoparidza vhangeri. Saka zviri kuitwa vakomana, zviri kuitwa after resurrection. Jesu amuka kuvakafa. Yai. Rugare ngaruve nesu. Kunyarara. Chendai munoparidza chi? Ivhangeri. Chapter 16 ndizoka. Dai nguva yanga iripo tonosvika kuti chinonzi vhangeri chi? Bozi vanhu vanzi indai munovaparidzira vhangeri. Saka vhangeri muchirungu rinonzi good news. Kana kuti iro vhangeri racho, it's part of good news. Riro gospel. Saka mu gospel mune what we call good news. Right, ndikuti pachishona inine dzimwe dzenguva pachanhu chakapusa ndikati vamushaya kati, madam, I've got good news for you. Vari kuti chii? Nedzimwe dzenguva vana mashoko akanaka avanavo. Oti hey, vamushaya vabva kutown vakatenga 2 piece zvekuti mai vakarivara. Tine good news. Mai vosvika vopedhenura voti mufaro wangu wakanyanya. Dzinombova dzeko good news. Obva taura this is good news. Saka chiri kunzi good news chiri mu gospel chi? Regai chidai so. Gospel is the kingdom of God and salvation that comes through Jesus Christ in faith. Chinonzi gospel kana chinonzi vhangeri umambo hwaMwari. 1 mune kuponeswa. 2 mune salvation ndokuponeswa. Moita faith kunova kutenda. Saka gospel rine chi? Rine kingdom 1, 2 rine chi? Rine salvation. 3 rine chi? Faith. Zvinhu zviri zvitatu izvozvo. This is what we call gospel. Saka komana kunzi chiendai. Bozi gospel ndadi. Iwe hakuna munhu anonzi enda asina chaakapuwa chokunopa vanhu. Hazviiti. Bhaibheri pariri kuti enda riri kutoti tatova nesimba. Anonotaura ndiandini. Saka toda kubata good news padzinotanga kutaurwa. Changotaura chibhuku muromo nekuda kwetime. Good news dzinoti dziri pachapter 1 31 is after 37 dzaLuke. Zvinonzi nyika yazvarirwa muponesi, mwana anova savior, ndizvo Jesus Christ. Saka mashoko anouya munzeve dzemunhu achatakura mimba, mashoko iyaya ndio anonzi good news. Mashoko ari kusvika kuna Maria, nyika yese yakati bhebhene, Afrika yese kana kuti world yese zvonzi maSauti varangarirwa kuti vabereke muponesi. Good news. Nyika yese ikanzwa kuti kwaSauti kwaberekwa chi? Muponesi. Ndo dzinonzi good news dziri kuuya idzodzo. Saka dzakauya through chi? Ukaiverenga zvakanaka zvinoti chakaberekwa chacho Joseph unotonzi haugoni kusangana nomukadzi nokuti Joseph yaiva nyama, bozi ndechemweya. Saka hamugoni kutaura zvenyama pane mweya, uye zvenyama nomweya hazvisangani. Saka Joseph unonzi ebva kumukadzi. Usaswedera pamukadzi Joseph, musiye. Chiri muna Maria ndechei? Ndechemweya. Saka zvenyama nezvomweya hazvisanganiswi. Munhu anosumuka panapa anenge akazara munyama asina kana 1 chinhu achitaura nyama. Saka hazvisangani. Saka right, toda kubata chinonzi gospel. Ndo chata kubata kuti chinonzi gospel chi? Ende mukomana wangu ndodzidza pa 16 yati right, unotenda akabhabhatidzwa uchaponeswa. Usingatendi watongwa. Saka mugospel munei ndo ndati mune kutenda. Then mumate munhu atenda odi une baptism. So what is faith? Faith is the substance of the things hoped for, the evidence of the things not seen. Not seen. Evidence of the things not seen. That is what we call faith. Then what is baptism? Baptism is to immerse into water.
Saka munhu anofanira kuitwa immersed into Christ, into the doctrine of Christ. Munhu anofanira kunyudzwa mudzidziso yaKristu, kwete yevanhu. Nekuti hanzi baba vangu vakatanga church in 1947, vakaenda mugomo vakatsanya. That is not the doctrine of Christ. Hatiteveri isusu zvababa vako, tinotevera zvaJesu. We immerse the people into the doctrine of Christ. Because baptism ikufa. Saka Bible rati unotenda anobhabhatidzwa ndizvo. Unoziva here mbanje kuti kubhabhatidzwa kufa. Unozviziva? Saka mudefinition yegospel baptism irimo. Kunonzi kubhabhatidzwa kunyikwa muna Jesu ndizvo. Saka Paul achiti hamudzivi here kuti pakuvigwa kwake kana pakufa kwake 6:4 waRoma makafa. Saka chinonzi baptism kunyudzwa muna Kristu. Nyama yako yorerwa pamuchinjikwa worarama nei? Nomweya. Ova Kristu akurarama. Rugare ngaruve nesu kunyarara. Saka munhu apinda muna Kristu muvhangeri racho unofa, afa, orarama mumweya ndizvo. Then munhu akurarama upenyu hwacho. Saka gospel redu manje ndo nyaya yatinayo. Rinotanga papi chimvere? Gospel redu rinotanga pakufa nokumuka ndizvo. Tiri kuti kufa nokumuka. The glory, not the glory that follows. Kubwinya kwakazotevera. Zviri zvitatu izvi. This is what called gospel. Munhu akamira pano pamberi pevanhu akatadza kutaura kufa nokumuka kwaJesu neglory yakatevera, ataura tsvina. Munhu akatadza kutaura zvakaita Jesus achitaura zvasauti, munhuwo zvake asina kupupurirwa naMwari sana Abrahama, hamene zvaari kutaura. Saka Bible raJesu unoti, Paul unoti, zvatinokutaurirai ari pachapter 15 ndizvo achitaura zvezvegospel. Unotaura kuti chinonzi gospel. 2 Timothy chapter 2 verse 7 and 8 and 9. Mwana ndigare pasi. 2 Timothy chapter 7 8 and 9. Then mumwe wabata Corinthians chapter 15 1 verse up to 4. Toda kubata chinonzi gospel. Chisangotaura nomuromo kuti chinonzi gospel chi vanhu chavakapuwa chi 2:7 up to 9. Chi chinombonzi gospel raMwari. Tati gospel rinotangira pakutaura kufa nokumuka kwaJesu Kristu. Vanhu vadaro vazara mugospel. Vanhu vanofanira kuiswa muna Jesu. Hamuna kuiswa muvanhu. Inoti chitusi yakumbirwa nemudzidzisi iripo nditi inoti Timothy 2 right number 7 mukati yoti 7 yoti right. funga zvandinoreva Timothy mwana wangu, funga zvandinoreva. nokuti Ishe uchakupa pazvinhu zvose. Uchakupa kunzwisisa pazvinhu zvose. Right. Endei. Number 8 yoti Number 8. rangarira Iwewe Timothy mushayi mwanangu. Endei. rangarira Jesu Kristu wakamuka kuvakafa. Rangarira Jesu Kristu wakamuka kuvakafa. Worudzi what Davida. Samuvhangeri mune chi? Munei? Mune kumuka kwa Kristu. Bible harina kutaura here. Saka chinonzi vhangeri kutaura kufa nokumuka kwani? Kwa Jesu Kristu. Ndo zviri mui chapter 24:44 yaverengwa nemukomana. Wati chi? Wati pane zvakanyorwa pamurayiro, pamagwaro, pamurayiro, pamapisarema nevaprofita zvakanyorwa nezvani? NezvaJesu. Saka mukaenda kuna Isaya pari kuti muchazvarirwa mwana, ari kutaura nezvani? Mukaenda pana pari kunzi munhu kana paita munhu anenge aita chivi chinotadza rufu ngaasungirirwe, chitunha chake chobviswa, pari kutaurwa nezvani? Saka from Genesis up to Malachi there is a salvation that comes through Jesus Christ. Mukaverenga the word beginning, muri kuona wani? Come on church. Muri kuona church. Muri kuona Jesu, the word beginning. Paul unoti ari pa chapter 15. Waiwana? 15 Corinthians chapter 5 1:4 ndigare pasi. Chinzwa kuti unoti chi? Saka vhangeri redu ndoro kuti tikataura kufa nokumuka kuri muna Jesu, tikapa vanhu Kristu, vanhu vanotenda mune zvakaitwa naJesu. Unozati titori nevamwe vanhu vasingatodi kudzidza shoko. Saka vachiona vazhinji vanoti patinosumuka kutaura zvinonzi watanga, unotora nguva. Unotaurei? But we are toda kudzaya kuti chinonzi gospel chi
muri kunyengerwa navanhu muchipuwa mafuta ehwai muchipuwa mvura dzemumhango bozi hamuna shoko. Amo bhaibheri riri kuti muchadya mirivo inovava muchabata zvose ndizvo. Saka mugospel rine demonstration of power, mademons achibuda rinoburomutsa vakafa nevakaremara. Saka Jesu pa achinda muguta anobata vane mweya yakaipa vachipora, anorapa vanhu, anopa vanhu upenyu. Saka chapter 61 dzaIsaya dzinoti vanhu vaverenga zvakanaka, mweya washe uri pamusoro pangu, wakandizodza kuti ndiparidzire varombo nevane mweya yakadi yakaputsika. Toda kunzwa vhangeri rinoti chi? Ndodzidza zvekare akumbirwa ndi 5 namba 15 dzavakorinde vechipiri. Ndodzidza 15 yoti zvino iye wakafira vose, iye wakafira vose, zvino iye wakafira vose ndiKristu kuti avo vanorarama, ivo vanorarama, kuti avo vanorarama varege kuzozviraramira ivo. Vanhu vanoti kana vakafirwa naJesu havagoni kurarama varivo ivo. Saka Pauro achiti kurarama kwandinorarama nako ndinorarama nokutenda kuri muna Kristu Jesu. Vakomanawo vakatodziurwa pachapter 24 dzaLuka atovaudza kuti ayewa mudhara pamagwaro namapisarema panyorwa nezvangu zvikanzi vakomana vanga vakavharika. Bhaibheri rinoti vakadziurwa kuti vanga vakavharwa. Saka tinongo mumwe munhu anogona kutovharwa nemagwaro asingazivi kuti from scriptures mune zvaJesu. Saka munhu iye anonida the Holy Spirit, munhu womudii omuvhura onzwisisa. Saka chinonzi gospel tataura tikarondedzera varume mukaona pamozoenda kunobihwa mari kunobhadharwa kunzi prophet evangelist Chikukwa Chowe vanoda kuonekwa $100 mainda mega. Vhangeri rakapuwa vanhu pachena, hakuna inonzi anointing oil, hakuna munhu anonyora receipt kuti anoda kuparidzirwa. Mukaona moinda ikoko makuinda mega. Isaya unoti uyai mutore musingabhadhari. Vanhu vanoita kiu kunana madzibaba wacho hakuna kana vhangeri kana 1. Tina vanhu vakaita chechi yake achiti mweya mutsvene wanditi ndiite chechi, akanozira akapinza vanhu mudzidziso yake, haisi chechi yaMwari. Oti munhu angada kuti azire kuti atange chechi, kuzira kuti utange chechi. Bhaibheri riri kuti chechi yacho yakapindwa naMwari kare. Peter unoti, Peter akanga ari wimba ipi? Wanga iri Peter pakasiwa akatanga chechi. Peter akati ari pa chapter 1 chapter 2 37 ne38 anoti varume imimi Jesu Kristu wamakaramba mukamurira pamuchinjikwa, Mwari wakamuita ishe namuponesi. 2:37-38. Saka Peter akataura nezvekufa nekumuka kwaJesu, vanhu vakapinda chechi yange iripo. Peter haana kumboti ndoda kunozira mwando kuti anotanga chechi kuti ndine mugomo nekuti mutumwa akatange chechi. Peter akaparidza vhangeri pachena. Vanhu vakapinda muna Kristu muchechi. Saka Peter akanga ari mumba ana maki achibva akinura kitchen aibva ati no vakomana Jesu wamakaramba nhasi Mwari wamuita ishe. Zvikanzi nevarume vanga aripo ndianoverenga zvikanzi what shall we, pakataurwa chi what shall we do, zvikanzi todii nokuti pataurwa kufa nokumuka kwaJesu. Ipo pano tinofanira toona vanhu vanoti varume maparidza Kristu, so what shall we do? Bozi tina dzimwe mhombwe nembavha dzirimo dzoda toti what shall we do. Manzwa vhangeri munotendeuka, hamurambi muchiba muchita makuhwa, hamurambi muchinyeya vanhu izvozvo, hamurambi muchita mbiri yekuti kana munhu akauya panapa unoda kutora varume vevanhu mumwe unotoparidza vhangeri panapa rekuti munhu anofanira kuti vakadzi vashanu. That is not gospel. Rorai arume, rorai arume, rorai akomana, ndokuti anhu awande iya kwaku paridzira vanhu ivava kwakuti haridzi vhangeri. Jesu Mwari haana kuita vakadzi, Mwari akaita mukadzi 1 ndio wakaita akabvisa rumbabvu. Zvikanzi Adhamu ndakupa mubatiri mumwe